Hi, this is Victoria playing Tadzungaira. Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Chiho. Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Chiho. Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora. Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, Chico. Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, hey, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, hey, Tadzungaira, Uchiora, Tadzungaira, Uchiora, oh.